for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Chekutanga ndinoremekedza dare riri pano. Ndoremekedza vazukuru vasekuru vari pano. Ndoremekedza utungamiriri hwese unodai kunotungamira kumatare pano pasi. Tichitiko chatinodai kana rakave dova tinenge tichikumbira manake zuva nezuva redu tigoveka kunosvitswa pekuti tizive kuti tinoteedzera mudzimu yepano pasi nechivanhu chedu. Tsika dzedu dzinge dzakanyorovera pakutaura kwedu kwemazuva edu. Tichitenda mhondoro dzisi dzepano pasi kana mbuya nehanda Sekuru Kaguvi. Tichitika chivanhu chatinoteedzera ichi. Aiwa, naivo nyamasvisho vari pano vakachidenha vakati vanochiziva nekuchitaura mafambiro atinoita ndetsoka dzatiri kufamba tiri pazuva ranhasi. Gatise murunemiridzo. Ndokumbirawo kumadzitateguru kureva kuti kuvakuru vekwanyamasvisha ndinovakumbirawo ndichiti aiwaka ndimunai kamupwere wamukati iye pakudenha chivanhu. Aiwa, akachidenha nekuchiziva nokufamba mutsika dzacho ndokunge muzuva ranhasi akaronga zuva raanogona kuti nhasi ndo ndopanotononzwauka dzimwe hasha dzamenge minadzo kumakurawo hatingadzitaurira dzese dzakapera dai mazuva ese ndichiramba ndichichema. Aiwa, ini mhere ndakanyarara kuchema ini. Murunemeredza. Saka ndinotenda kuti aiwa nyamasvisva riri kubatwa rinooneka iri. Rimwe racho rinotosiya dova rakanyorwa. Ndokusaka nanhasi uno muchiona pwere dzichiti dzakadai dzomhanya mubvute renyu kureva kuti vakaona kuti kune mumvuri nedova vakauya vakaomawo. Aiwa, vanouya vonyoroveswa. Ndinozvitenda nyamasvisva dai zvaramba zvakadaro. Hangu akawanda ndingapete jira rinorese renyika ndakagona kusazvitaura. Ndinongotenda ndichisiya ndaturika kumadzitateguru edu mishoni yandinogara kutaura kumazuva ose. Ndatenda. Tichadzora dare kuna Sekuru Shiri vanova muteketi mukuru wematare atateguru Tasvu kana kuti dunzvi guru rematare. Tichakumbira. Rakanaka zuva iri. Rakanaka ere zuva iri? Ande mukomana wanati ambotaurawo panapa ane mazuva ndemuzungu yangondishanyirawo pamwe arota pamwe aone anonzi matumbo. Ngauya apa ambotaurawo neni ambo Muzukuru wematare. amboridzisa kuti masiyapusa akasiyaka kwakaita sei. Uya apa. Ya, makadi ya zukula Sekuru Tasvu. Eka ni mpwere. Aiwa, mfaro wangu mkulu kutsika pa musha uno. Ini ndinobva ku Mozambique. Lakira ndaita ndasvikirana na birthday la Sekuru. Makombolero makulu kwandiri. Andotadza kuziva kuti ndingafale mfaliro upo. Ndakutaura kandikuita kuseri kwangu kuna wawa. Kumwe futi kufala futiyo. Saka birthday tichimwa. Aiwa, ndinofalira zuwa la Satide kutandala na Sekuru Tasvu. Ndapano papakanakira tinodzidza hunhu. Kuti unzi munhu ugare muwanhu unenge hunhu wako wakathamuka so. Imba dzakawanda dzikusunga pano. Ndoda kupaza testimony idikidiki. Sekuru ana chakandiipa kana chibva ati nangandabiriwa mota dzangu 2 nakomana akutola mota kubhodha kunzawa. Saka angachinetsa pesa. But pamuso ndakaenda ndakatera ku Zambia akandona ndakapfeka t-shirt ya Sekuru Tasvu. Yakanzi gogo na Sekuru Tasvu. Saka ndiko iyi t-shirt makapiwa kupi ndakataya ndiye kwandoshandira. Hapana kuita 5 days mota dzangu dzakuda. Ndakararama na hembe chete. Saka ndikapedza kuti kupinda kwaita muno. Kungapinda muno tsoka dzako dzichifika pano. Mazondana na Roy. Amuchawirirana futi. Aiwa, ini ndikuona kana mfaro wa munao. Ndiona kazhinji ukaona wasvika paunorapiwa nshemushi. Unongona kusununguka. Aroy anotoziva kupushe kuti imba yakupindiwa iyi amuna kumira musho. Ndaroy pana magrade na magrade. Pana Aroy arombo na mazizi chete. Pana Aroy apfumawo michana anekabereka bidikidiki ndichani. Kuzoti waya na mandege anachi. Vese zvinogwejenurwa pana. Aiwa, ndingapedzenguva kuti kumwe hawa. Tisati tapa mukana Sekuru Tasvu kuti vapfurire mberi
kutaura mashoko avo nemi vazukuru. Tinoti zuva ranhasi ibhafadhei rasekuru Tasvu. Naika isurprise, handiti? Saka kune vanokwanisa kuda kukorokotedzawo sekuru Tasvu kuti makore avo asvika pa100 anovakorokotedza. Nekudaro tine mukomana anonzi Robert Tafumanei panapa. Anova mukomana wechivhitivhiti, mwana kuchibosumuka shomani. Ndiye akorokotedzawo sekuru Tasvu pabhafadhei yavo nedoro rakaungana panapa. Ndodavira kuti muri kuriona. Ngatirizei mhuru nemiridzo. Tomuridzirazve mhuru nemiridzo. Zvakanaka. Koiwa hudiwo here kuti kuridzire mhuru nemiridzo tichikutenda. Tatenda. Tateguru. Chipo chenyu chehappy birthday ndodoro rakaunganidzwa apo. Tinotenda tateguru. Ichi chipo changu pera ndishame asanda kutaura. Ali akavhurika nemba. Zvakanaka munopanzwa. Hazina sekuru ndisanda kuda kutaura. Handiti nekuti iyi ndiro iyi papa isati yane chinhu. Uyai tonosimuka tiri muchipo zvipo zvenyu makorokoto. Chiri zezukuru sekuru Tasvu musati nyadzise. Ndoda kutanga ndiri ini muzukuru wawo mukuru muone muzive kuti sekuru Tasvu anopiwa makorokoto iri bhuri. Makorokoto tateguru Tasvu. Muwedzero makore akawanda ekurarama. Muwedzero makore akawanda ekurarama. Mukwanise kurapa nyika. Mukwanise kudzidzisa mhuri dzakawanda tsika nemagariro nemararamiro. Moenderera mberi muchiteurira nyika yedu yeZimbabwe kuti ive nyika inoita upenyu husingapera nevatungamiri venyika vaenderere mberi nekurarama vachichengetedza nyika yedu yeZimbabwe. Tinokutenderera nekutatu. Ndikutsinhira kuti mashoko amataura sekuru zvinhu zvinosanitazo Warwadziwa. awa handakurwadziwa ndokuti ngaawedzere. Uyai vazukuru mupe makorokoto kune mukuru. Uyai. Chipo chaunacho ichocho izana. Chipo chaunacho izana. Musatya. Chero chipo chaunacho ichocho izana. Musatya. Uyai vazukuru. Unomuya ukapedhenure. Ndiro isati yaremere. Ashoni uya. birthday. makore ave mangani. Handizvo here Sekuru?
Right, kwaziwai. Aiwa ndakanaka izvi. Abona nati ndavadaida chiberekerewe. Vadzoka panguva yavo yavakaberekwa. Vakaberekwa sina ndebvu. Utata munhu zvino havana. Look, smart. Think. Kamwana kamukomana kachangobereka. Anika. Kasiyana nesu machembere ane ndebvu dzachena. So, zuva ranhasi chatanga tangakurisa amai vangu. Ndo vakaita kuti zuva ranhasi rive richitsaurwa kunzi musi wemugovera. Ende ndo musi wakabva watsaurwa futi pano. Ndo musi wataita chikaranga. Zvinhu zvacho imiwe. Amen. Nyaya idzi ndoona kunge dzakanaka idzi. Tiri pano panamba 7 Anderson Meboreni muHarare. Iyi ndiro iri apa haisi kuzobva kusvika manheru. Pamwe muchafunga mumwe kana mausanga uchirika mahomwe hurumu. Ndozati muchafukura. Muchatsokonyora tumukati-kati muchauzikana mupi. Mundiro yakarei. Mundiro yakarei ndizvo nai. So, makore akuda kuti averenge pamwe chete nai. Tichaverenga pagumi andiria. Andizvo? Ande gumi. Ndiyo ere? Maibata. Tidzokereze. Bandakura kai. Munoona nyaya yakaitika. Ndakazokasira kuya pano panamba 7 Anderson. Pamwe imvura yapana ndakabva ndatanga kudzoka kuti kakaskini kakanaka nakasaka. Andizvo? So ndongozvishuyirawo handina mashoko akawanda uye anokwana. Asi ndongozvishuyirawo kuti iye musiki ngaandichengetewo. Ndizvo? Nditungamiriro ndigone kuzosvika kuzokubatsiraiwo ndichiri mazona mani. Saka right. So tisingapedzera nenguva munoziva ende nhasi zvinhu zvangozongoitikawo. Ranga siri zuva rekuti muzoswera unetsa homwe kupi panapa sezvamaita izvi. Asi nongonzi yatsikadopaita sei yamwa. Vakomana vatangokumbirwa kuti muchangopiwa kana 1 hour yakawandisa. Anenge apotsawo pa 1 hour ipapa mangwana. Asi mazvinza? But hawana vakawandisa muri washoma still. Anika. So Robert nokutenda pano kwauri. Zvokutenda unekuramba uchifambawo uri mumatara Sekuru Tasvu sezvo izvi. Vakomana vangu ndokutenda kuti tateguru venyu vasvika kuwedzera makore kukura. Apa nyaya yamaita majeka kuwedzera kwaita goro tatapudza musoro. Basa ranyati nechipembere. Apo kadinga ari padhuze. Ari mazona. Saka zvesezvo patichata ringogorera mangwana totapudzawo chipembere. Basa rachi nyati. Ichazisara pasina zvinhu zvakungoenda nemuronga nezoka. Saka munhu anokerenga makorota nese amhanye kuti ati tibvise futi chii Nyati nechipembere. asi mazvindoka Pamusoro peteguru. Kadinga ndeke musi wa1 February. Saka muri vamwe chete mese nhasi makorokotedza wavo. Aya ndatafara papo teteguru. Ndichakutsamurirawo sezvo kana ndichakutsamurirawo. Rasta waramba. Pana nechimwe chekutaura here? Kungotaurawo nehomwe. Kungosunungurawo homwe. Ane mashoko anokutaurawo nehomwe yatateguru Tasvu. Kana aripo ngaasumuke. Kusvikawo panhamba 7 panapa ndasati muzewo Harare. Ndiro. Asi ukapasa patete Tasvu ndakutoziva kuti kune kuHarare kunotosvikawo kunotofambiwawo soso. Ndandine chikumbiro chimwe. Tauwa apa ye-t-shirt yandibata zvakanyanya. Ndofikidzira ndikangoa ukapodzi right, zvatichaitaka toti kutangaza next week. Vese family inenge yabvuka vanenge vachiwanawo chipo chetisheti.
ungoenda nayo kumba kwavo ndizvo nai kana vaida kuzowedzera vanhu vanenge vakuzowedzera asi tati pafamily yese inenge chipinda inenge chipiwa chi aiwa mumwe pane mumwe here ane chipo chekutaura Aripo, ari pano. matatu kuna tateguru ini chandinoitawo sasahwera semushoriwa asi ndinegara ndakadzokorora kuti kupemberera kwese kwatinoita ndine doo nekupembedza nevakarara muzvichuru nokuti vanoyeuka vanhu vashoma ini ndikati nevayeuka ndo ndinovaziva pavakarara ndinoitawo pakufamba kunoitawo kamupwere wenyu waminaiti tichikorokota toda kuti makore aya tigoaita semashizha emuti tichiramba tichikorokotedza handitika saka ndinoda kuti achengetwe mukufamba izvozvi takange tine ngoro dzemotokari mumugwagwa mukufamba kwese kwatoita ndanga akaiswa mumvuri unotonhorera sasahwera kandiramba ndakarayira kuti ndindine kuyeukeka vakomana ndisikutaudze kuti mupwere paanenge ari ega aiwa kandaaisirwa mumvuri pange paine bvute pwere dzaanofambawo nadzo dzichiteera maari aiwa dzirambe dzakawana dova ndinovatenda right saka rega ndikosunungura kweava rimwe chete rakumbirwa handizvo nai ndinotenda tateguru ndiende ndireke ana gwenyambira kumwa ndikoku doro rakasara rasumuka ndosumuka doro rasumuka simudza doro muisa vanhu vambotisuka machinda ematare simukai musimudze mahari dzedoro mudzitsvete pana sabhuku nepana sabhuku vanhu vose vasimuka kumwa doro sumukai simudza doro ndakasumuka doro saka rasumuka Finish. Toda beira agora, não precisa nada.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.